Mas Zimbabwe maswera sei kweswa muri uku? Ya, tatitaure zvese zviri kuitika kumusha. Mazvona, dai vanhu ava vakanga vari vanhu vanoziva zvavari kuita patasvika apa, dai vari kutaura kuti aiwa akahwina ndaachitora nyika, akahwina ndaachitora nyika. Dazvo kwese kwavari kuenda uku hapana chavari kunobuda nacho. Ya, zvese zvandiri kukutaurira izvi for example ndoda kuti muzive kuti wai ndiri kudaro. Vanhu ava vane 30 years ava vachidyiwa, maerection ese avanoenda ndeekudyiwa. Vanhu ava vanozviziva zvandiri kutaura izvi. Zvino vanhu chete vasingadi kuita sekuwirirana nevamwe, dai vari vanhu vanoda kuwirirana nevamwe, yasvika nguva yekuita handover iyi akahwina aripo. Muri kumuziva imi, akahwina maerection aripo, anoita kuti nyika iite kuti mari ipinde munyika, munhu wese atange kudzoka kumusha, muvanhu vakachenjera voinvesta. Akahwina aripo, wai usiri kuda kutaura nemunhu akahwina? Chikonzero chacho ndichei chausingadi kutaura nemunhu akahwina kuti nyika inakire munhu wese, vanhu vese vatange kudzoka kumusha? Ndiri kubvunza iwe Emerson nevamwe vako vanhu vako ava, hamuzviona here kuti nguva yasvika? Kwese kwamuri kuenda, kwese kwamuri kutaura, kwese kuti muchanosarudza new leader, munomusarudza new leader chirudzi, hamuna anohwina erection mupati menyu? Hamuna anohwina erection. Ndiani achada kuvhotera zvinhu zvakadai, zvakadhakwa zvakadai? Izvi ndiani? Kana makachinjana leadership mupati menyu imomo, hamuna anosumudza erection umu nezvinhu zvamakaita? Munozviziva zvandiri kutaura izvi? Yasvika nguva yekupa munhu akahwina nyika, nyika yeranwa zviri transparent, nyika yozoita currency mumashure, currency yakasimba. Noti mahumbwa muri kuchiitira wekuchinja currency ka 610 taneta nazvo izvi? Yasvika nguva yekuti maZimbabwe tibatane tibvise zvinhu izvi. Saka ndiri kutaura mazuva ese, havana chavanombobuditsa, havana musanzwe sezvavari kuda kuita izvi buying time zvese izvi, havana chavachaburitsa kwavabva kure vanhu ava, vachinyepa, vachitaurira zvekunyepa zvisingasenze. Hakuna, hakuna kwatinosvika nava. Saka ndiri kutaura daily, yasvika nguva yekuita handover. Iwe Emerson, iwe dangu uri munhu wakaenda kuchikoro, hakuna kwamuri kuenda kumaerection kwachekoko bedzi zvakangopinda sadak by 10 okuroko dzekunze kwaedza, munenge mapeka mabhege, hamuhwine zvinhu izvi. Hamuna chamunohwina zvinhu izvi. It's a waste of time. Muri vanhu chete vasingadi kuona zviri pamberi. Hakuna kwamunoenda. Ndiani munhu anoda kuvhotera nzara yakaita yamaunza yakadai? Munomuwana kupi kana musina kuita mabasa enyu ekurova nekuteera vanhu mashure? Munomuwana kupi? Ndiri kutaurira maZimbabwe ese kuti yasvika nguva yekuti vanhu havaite handover. Zvese zvavari kutaura izvi hazvina chinobuda izvi. Vanoenda kuerection nani ivava? Madzimai, madzimai ega, mupati yemadzimai inovadya vese ivava. Zvavaita zvikuru vanhu ava pamakore avanga vari mugovernment, vanozviziva zvandiri kutaura izvi. Ndoda kuti maZimbabwe mubatane chete, tivabvise chete toisa government iri transparent government isingabe, government inosevha vanhu. Ya, ticharamba tichitaura chete every day kusvikira zvinhu zvanaka. Hakuna kwatinosvika nembafaidzi. Mumaforeign countries matigere hamuna rugare.
Munofana kuziya izvozvo hakuna munhu asingadi kudzokera kumusha kwake. Tikutadza nei kudzokera kumamisha kwedu. Tinoti kudzokera sei kumamisha kwake ipakudai. Kusina kana bank. Kusina kana currents. Kuramba kuchichinjwa currents yemari day and night. Hakuna karugare, that's why vanhu vari kufunga kuti kwavari iko kuri nani. Vanhu varuda government yakanaka kuZimbabwe kuti vadzoke kumusha. Iwe benzi, iwe mason, iwe ndiwe watiri kutaurira zvinhu izvi. Amunyare makaita sevarume vakuru maurai nyika kusvikira nyika isina kana chainacho. Mojo wangu maerection moda kuti hanzi Sadhaki inova nejustice. Hapana chamunobuda nacho mese imi. Ndiri kutaurirai mazuva ese. MaZimbabwe tarisai mavhidhiyo angu ndiri kutaura. Havana chavanobuda nacho ii. Kunze kwokutoriga. Ndiani anoda kugara munyika isina chinhu chiri kusenza? Hamuna chiri kusenza kaZimbabwe is not working nyanya ndiri kukutaurirai. Hamuna chiri kusenza kusvikira vabva ava. Zvinongosenza kupi? Ndizve bhaizi zvese zviri kuitwa zvebhaizi zvokunakira mafamiries acho akabayiwayo chete chete. Zvino yasvika nguva yekuti uite handover iwe nemasoni iwe. Yasvika nguva yekuti uite handover. Government iyi haisi government, hausi president. Zviri kuzikanwa pasi rese. Amene tinoda kutaura tichiita sei kuti udzwe. Nguva yekuenda yasvika. Kana makada kubvisana kupati kwenyika iko, kupati kwenyika iko, hakuna anohwina election. Ndimi makadhamanja nyika kaino. Hakuna anohwinawo. MaZimbabwe ndicharamba chikutaurirai ndopa zvave. Deedzerai kuti aite handover munhu uyu musati maparana nenzara. Mutaurirei. Anofanira kuita handover uyu. Kuelection free and fair kusense naanenge asipo uyu. Ndichakubatai pane next video.